Madoka chere MaBuja tauya ano nhau dzomanhoko dzozuva ri23 mwedzi uno waGumiguru. Nyasi zviti maOVET wakahwira rusununguko hwenyika unosvika 40 wasungiwa nemapurisa nokutongwa uri kuita zvokuratidzira. Kwai nomapurisa wasungiwa kuti wari kuita zvinhu zvinoshora mhiko dzakaisiwa nogumbiri rodziwa mupengo. Magweta anoita kodzero dzowanhu atoti aenda kowabatsira kuti watakanwe kubuditsiwa masungiwa mumapurisamo. Tichagomba kuti zvinenge zvitekara sei zuva ramangwana. Apa zvatonyadzisa wazhinji wagoti kohoko nozuro wamunangagwa wagoita musangano yawagoita nevanhu vanosvika zviuru nezviuru, asi waribe kusungiwawo kana kumbomisiwa. Mapurisa angatenga achitovachengeta kohoko apa zvazosiyana zvakatooma. Iwo wamunangagwa kwai wari kugotorana nevanhu vanosvika 100 chairo kuenda kuGlasgow kumusangano wozvo mamiriro okunze COP26 uri kuitika zondo rinouya. Ipapa zviri kutorwadza kuti mari yavari kugwarasha kwai inotowanda kutopfuura mamiriyoni 3 chaiwo ekuenda ikweyo nokubenuka. Zvakatooma apa nyika yedu inenge ichichema kuti iribe mari. Kune vamwe vanhu wanzi nyasi vagoendesiwa kumahofisi okambani yemagweta yavatendai biti kuti waende koomisa mureketo wanga uchida kuitirwa ikweyo uchida kuitirwa nobato reMDC Alliance. Heno kuti zvazotekairawo sei, asi zviri kutorwadza kana kuti zvaimboita sei, unosaya kuti kohoko nai vanhu vari kuita nazvo kudari zvisvinuba izvi. Nyaya yekunyirana nezvokuita nematongerwo enyika iri kutoramba ichienderera mberi. Ipapa kwai kuGoromonzi wamwe webato reMDC Alliance pakapera sondo wagovhiringidziwa nevanhu wavanotoziva, asi chiri kurwadza kuti kwai mapurisa ari kundoramba achiti ari bedzi motika dzekuti aende kosunga vanhu vanenge vamhangariwawo. Zvakatooma izvi. Heno kuti zvichapera sei, asi kumberiku kuno nyaya. Kwai kanzuro yeguta reHarare iri kuda kutoburitsa vanhu vanosvika mhuri dzinosvika 241 wari kugara mumafurati muGirinora pabodzipo nokuHighfields. Kwai vanhu waribe kubhadhara mari pokugarapo kwenguva yakarepa. Apa wazhinji wavo watoriwa basa waimbosenza mukanzuro iyi. Heno kuti zvichambotekaira sei, ticharingidza hedu kuti zvinenge zvichiitiwa chere kana kuti zvichambomisiwa. Tichagokunyepai pozvinenge zvaitikapo. Kwai nyika yedu yeZimbabwe yatandisa kuita mumiriri kunyika Seychelles. Kwai papa akari kutimirira kuSouth Africa David Amadziripi ndiye mubodziwo aisiwa kuti amirirepo kare kuSeychelles, asi kwai anenge andorimo hache muSouth Africa. Peno wakuita zvokuti anenge achimboita achienda achibenuka. Tichagoringa kuti anenge achiita sei. Upenyu huri kuramba huchiomera murairidzi idi. Ipapa kwai mari iri kutorwa nomurairidzi achienda kumba inosvika zviuru 13 iri kukwana kutenga tsaga rebodzi romakirogiramu anosvika 25 rombeu yechibahwe kuti ajare. Kwai mbeu yechibahwe iyi iri kuita zviuru 11 chaizvo zvomari yomunyika. Heno kuti wachagoita sei rwendo huno? Aiwa, nzara inenge yakatoita kuita kuwagara matunduru chaiko. Ticharinga hedu kwazvinoperera. Tsitsi danga rembwa kwai agodadisa apuwa mubairo unonzi German Peace Prize nonyaya yekuita zvinhu zvinomirira kodzero dzevanhu zvaari kuita. Toramba tichiti makorokoto noizvozvi zvirambe zvichienderera mberi. Ichokwadi kuti nyaya yebhora ino makuwa pasi idi. Ipapa nyasi kuno vamwe watsano kuEpworth vane makore 20 vanonzi Farai Munhenga kwai wagoendesiwa pamberi pedare rodzimhosva nonyaya yokunzi waida kugoponda nyabiya ache. Kwai akada kuponda nyabiya ache nofoshoro. Mushure monge nyabiya ache iyu aseka kujiwa kwechikwata choManchester United. Idi zvakatoita kunyangariwa chaiko, zvinorwadza izvi. Mari yaimbonzi nevamwe ndiyo mari yakasimbisa kudarika dzimwe dzese mudunhu rodzasi kwaAfrica.
kwaiyagwa zvinotorwadza ipapa nyasi yenge iri pamadhora anosvika 90 achikwanisa kutenga dhora ribodzi pamusika wehurumende. Asi ipapa kwaimusikawo panze yatoita kupitiridziwa kapetana kairi chaiko kuti igotenga dhora ribodzi. Apawo kwagopuwa mamirioni anosvika 40 chaiwo omari yokuAmerica. Kwai kumashava panonzi paLenox pamugodhi kwaita dzimba dzinosvika 40 dzaparadziwa nokuputitsiwa kwaakuri kuita noana onoita zvokuunga goridhe zvisiri pamutemo. Ipapa zviri kutorwadza mabi angu. Mhuridzi kwai dziri kutoziva about dzichagoita kudini kana kuti zvichapera sei, nokuti wakutoshava kutoti wachadhirikiwa nomukati chaimo. Heno mabi angu, tiringe dziri kuitika pasi rese. kuSouth Africa nzvimbo yomaMelody kwai vanhu vakuita kufara ikweyo kuti kuno ari kuenda koparadza vanhu vanoita zvokuwashungurudza ikweyo nopfuti. Zviri kutorwadza, asi tiri kuona ipapa paribe kuzomira zvisvinu zvikaramba zvichienderera mberi zvakadari. Mozambique kwai chagopuwa mamirioni 100 omari yokuAmerica anobhangiro pasi rese kuti wavakiridzepo kare kuCabo Delgado. Toramba tichizvirwera manja izvi kuti zviitike zvisvinu. KuSudan kutohwa kwamasimba ikweyo kuri kuitika nomasoja akuri kuenderera mberi. Apawo vanhu vomunyikamo vari kuzvidaba zvokutoti watoita zvokuratidzira, asi heno kana wakazvikunda, nokuti pfuti yagara inozonetsa kuibisa kana yamborayira uchi hwemasimba. Chikoro chofundo yepamusoro choCambridge kwai chagonzi chagobenhutsa zvinhu zvaimboumbiwa nomhizha dzokuUganda. Ticharamba tichiringa kuti wachazviita sei, asi tozvirwera manja izvi. kuSouth Africa kuri kutoita vanhu vari kutoita zvokusaya zvokuita. Ipapa nyasi Quinton de Kock aburika pachena kuti anotsigirana nevanhu vanoita zvokusarura ganda vachiita chikarabha kuvanhu vatema, nokuti aramba kutotambira chikwata chonyika yache, nokuti chaiti munhu wese anotamba kiriketi anofanira kuti aite kugwadama pasi zviya zvokuratidza kuti wari kuziva zvinhu zvinosangana nevanhu vatema zvakanyangaritsa, zvakatooma chaiko. Asi takadaro zvedu panyasi tagweka. Ndini wenyu MaMhanduwe WeNhau.